Mukomana wekuGokwe anonzi Bernard ane vhidhiyo rake rakatenderera muzuva ranezuro 21 November 2025 azopinzwa machena kuburikidza namusician Greatman uyo afambira nyaya dzacho kuti mukomana abatsirike sezvo aine chirongwa chake chinonzi Makumbo Kuvanhu chaanopemhera vanhu vanorarama neurema vasingafambe vanodirwa maclutch kana mawheelchairs. Kusangana kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZimwitness TV, yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Musician Greatman's Facebook page has become a source of hope for many disabled people, especially avo vanogara kumarural areas vasina zvikwanisiro. Many of them need wheelchairs or clashes kuti vange vachikwanisa kufamba. Mhuri yeZimbabwe, mufaro wangu kusangana nemi zvakare ndichikupai news update yemukomana anobva kuGokwe anonzi Bernard, anodzidza paMateta Rujeko High School muWard 5, Gokwe South, ari mugwaro reform 2, uyo akabuda pasocial media achitsvakawo rubatsiro rwechekufambisa kuenda kuchikoro kwake sezvo aishandisa dhongi kuenda kuchikoro. Bernard anofamba 10 km kuenda kuchikoro kwake achishandisa dhongi rake, uye anoti maoko ake atova nemhoni nekushandisa maclutches. Akaenderera mberizve akati iye inherera, mbuya vanomuriritira havachakwanisi kumuriritira kana kumuwanira zvaanoda nekuti vachembera. Zvisinei, chichemo chemukomana chakasvika kumhuri yeZimbabwe. Mwari vakadayira minamato yake apo paitawo mumwewo wevane mwoyo munyoro ati achamubhadharira school fees yekuti ange achidzidza paboarding school kuti asafambe mutunhu muhombe kuenda kuchikoro kwake. Mashoko aya aziviswa namusician Greatman apo aposta paFacebook page pake kuti, "Congratulations my guy, uchange uri paboarding kusvika wapedza O level yako. Pana mukoma vedu Sir Titus Mapisarema kanda wasvika, vati vachakubhadharira kusvika wapedza. So nhasi vandipa yaJanuary, will announce day rekunobhadhara kuchikoro. Ndokutendai mhuri yeZimbabwe nerudo rwenyu. Tinongoti pamberi nemakumbo kuvanhu." Aya mashoko anyorwa naGreatman achizivisa mhuri yeZimbabwe kuti mukomana awanirwa mari yekuti ange achinodzidza paboarding kusvika anyore O level yake. Ladies and gentlemen, zvinofadza kuona vanhu vanoda help vachiwana rubatsiro nekukasika. Kune vanga vasati vaona vhidhiyo remukomana uyu, ndichakusiyai muchiona vhidhiyo rake achitsanangura nyaya yake. Asi ndinoti kana mapedza kuona, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Uye vanodawo kubatsira mukomana uyu nezvakasiyana-siyana, munongomubata panhamba dzichataurwa muvhidhiyo iri. Makadini, makadini veZimbabwe? Zita rangu ndinoitwa Bernard, tinogara nambuya, tinodzidza chikoro kuMateta. Saka tiri kukumbira rubatsiro. Ndo mufambiro wangu wandoitawo nedhongi za chikoro. Ndinofamba chaiko ndichienda chikoro, but ndinoshandisa dhongi iroro. Dhongi iri kana risipo, tinototambura kutofambawo neizvozvo izvi, asi zvinhu tichiona zvakadambukawo. Ini vabereki vangu vakashaika, mai vakabva vaenda kuwanikwa kumwe, saka ndogana kuko vachakwanise kundiitira zvimwe zvandoda kuchikoro. Saka tichimukumbira rubatsiro kwekuti pamwe ndikakwanise kuva ndichikwanisa kuendawo nacho kuchikoro, either kana kundipawo zvekuti ndifambise ndichitoenda kana kuchikoro. Kudzidza ndinoda chaiko. Kufamba kwangu kwandoita ndichienda kumba, ndinofamba 8 kilometers ndichifamba nedhongiro. Saka kana dhongi risipo, ndotofambawo netsoka 8 kilometers idzodzo netsoka, nokuti kwedu hakuwanikwi zvimwe zvokuti kai ungakwire uchienda. Saka tichimukumbira rubatsiro, makandipawo zvimwe zvokuti ndiwane kuwaraikwawo ndichifamba navo. Kana dhongi risipo iri, ndotombofamba chaiko netsoka. Mboburuka tuno, tinofamba sei? Tombofamba chaiko netsoka tichitoenda. Ndichitofamba ndichienda kuchikoro, ndichiita sazvo zvandikuita, ndo zvandee ndichiita ndichienda chikoro, zvandeiita chiita chikoro. Saka kana dhongi risipo, ndototamba, ndotoita chaiko zvikofo mukati memaoko ndichifamba ndichienda kuchikoro, kusvuka svuka umu, awo anenge achindigwadza. Saka ndichitofamba zvekutamburira chaiko. Kunoku manyatsotarisa kunokutokuwara kuwara nokuti ndendahwa nekukweshera kweshera padhongi, saka ndichida zvimwe zvokukwanisa kundivaraidza. Zvokubatsira kufamba. Zvinokwanisa kufamba kuti ndive ndichienda kuchikoro. Shamwari, toonana handiti? Changokandawo pamadande mutande. Ya, fambako indi. Pane vatobatsira rubatsiro vana baba vachivhayo, taikumbira kuti rubatsiro gwavo guve gwosvikawo nekuno kumaticha tu tivewo vachibatsirawo tiwane zvinhu zvekufambisa tichienda kuchikoro. Tichienda kuchikoro hakudzidza toda chaizvo, but zvekufambisa zvacho ndo pasina, ndo pasina. Totenda neizvo zvakataura ndizvozvo. Aiwa, tinotenda, uwane zuva rakanaka.